Mas fuera soy murió de Zimbabue. Ah, Zimbabue más famba muy agachada. Muy agachada. Waita kuti vanhu vade kuzviuraya. Vamwe vanoti kuzviuraya idepression. Dzimwe nguva imhepo. Haiwa asi mweya wesuicide wanyanya muZimbabwe. Amene kuti varume mwoyo yenyu kokusimba yakaendepi. Makeses evarume vari kucommit suicide ari kuwedzera zuva nezuva. Ndiko here kwacho kunonzi hanzi vakadzi vanoti mazuva ano. Shiri yakabvuta rekeni. Vakadzi havachina matyira muupenyu. Vakadzi havachavhunduki. Asi aiwa munofanira kufungawo kavabenyu. Nekuti zviri kuitika muZimbabwe. Heino nyaya yapinda manje manje. Zviri kunzi pane mupurisa wekuprison wekuKaroi. Asingirira. Mushure mekunge mukadzi wake amusiya achienda kune mumwe murume. Zviri kunzi muofisa ava. Vakarwadziwa zvisingaiti musure mekunge mukadzi auya kumba kwaakumudza kuti hanzi iwe hauchaiti hausisiri type yangu handichakuda kwaakurongedza nhumbi dzavo maimupano kwaakutoenda kumurume mutsva ofisa ava nestress nedepression vaona kuti zvavaremera vakati nyika chisarai handingazvikundi kuburikidza nekuti zviri kunzi izvo nevanhu vanogara munzvimbo yemukaroi mukadzi uyu kuti aye zvaari murume uyu mukadzi uyu akaendeswa kuchikoro zvese akawanikwa asina chinhu ari kaburacha asina kana murume uyu kuti mukadzi atsvinde kudai zvamuri kuona izvi zvamufananidzo murume uyu murume akatora mukadzi uyu asina chaanacho akamuchengeta akamuendesa kuchikoro kusvika agraduate muzvamunoona saka zviri kunzi mukadzi uyu akuzviona kunge ari nani akuona malevels asiyana saizvozvo atsvaga chikomba chinowirira nenzvimbo yaari akati kumurume wake haachakodzeri saka murume akundikana akarwadziwa nemari yake nekuti zviri kunzi iye kunyange mukadzi akapedza agraduate achine chikwereti chakasara chikuru asi mukadzi wacho waanga achishingirira amusiya naizvozvo murume uyu azvisungirira zvakaoma hava vadikani mweya uri kufamba wekuzviuraya wanyanya muZimbabwe.